ona pa we looked so classy tatriboa tailuka zviri right ndo zvangada ngotaura hamena kana pana nemvudzi indangoti ndingotaura nyaya yekuti wamana ngatimbozviconsider izvozvo munhu ndapa example kuti munhu wese achafa anoenda kugym achafa ane zidumbu achafa anodya zviri unhealthy achafa asingadyi zviri unhealthy achafa mavegetarian achafa but tinoda here kufa tichifila better toda kuti tichafa but toda kufa tiri better we want to make that little journey enjoyable a process yacho ngaive enjoyable so ngatiite zvinhu zvichiza kuti anyway hama dzadiwa ngatiite zvinhu zvichiza kuti consider first kuti aiwa isuwa mugore rinopera katadojema hasa ainaso sanamboguma munhu gore rino hansati and I can straight back sanatomboita kana munhu why kana pasina zvapana haungangoti chero chauya shamari unowanikidziwa shamari une chimwe chiita zvako zvokuti hanzi vanhu ngavataurirane mudzimba dzavo vaudzane kuti chii chiri kunetsa vazvigadzirise mhani then chihure choita no chihure hachiwi nokuti mataurirane ndopa muri wrong wana grace chihure hachiwi nokuti mataurirane chihure chine zvinhu 4 isedha wakachiwana chiripo vamwe venyu munoroora munhu wamuwana achizvihurira honestly aneka apo kake kekuhura wamuwana achizvihurira mumbawa kuti ndikugarise mumba bebe uya ndoda kuroora shamari munhu ari kuzvihurira murege ahure ndoda kuita mukadzi wemumba handina ndoda kuita mukadzi wemumba wandiwana achizvihurira mukadzi anokudza izvozvo aiwa wandiwana achizvihurira ndirege mukadzi sachihurira zvangu but imimi munoda kutanga kudi kuroora munhu wawana achizvihurira ndo 1 2 chihure chinouya choga senge hope kune chimwe chihure chinongouya chega munhu akangorivara so remerere so chihure chigouya so senge zvinoita hope wangogara uchiona tv ungona kune chihure chinouya sezvo chemweya tsvina chokuti iwewo you are living an unholy life urugara uchingoona pano urugara uchiona mavhidhio asingaitiwi urugara uchitaura nyaya dzisingaitiwi urugara uchingotaura zvinhu zvechihure zvatikuita izvozvo uchingoteerera malive echihure unochitodownloada kamwe app kechihure mumind mako bcause ukagara uchizviteerera chihure chinogona ngoya chega sehope so uona wadiwa muchihure chakatanga sei hauzi kozoya chimwe chihure chokuti chatumwa newaunaye iwo unozviona iwe usati waroorwa nemunhu kuti tichanetsana kumberi uko uona munhu unati guys 6 months or 4 months 3 months dzakatorebesa kuti uone kuti munhu uyo warudana naye pachanetsa pamberi trust me torai time yokuti musaitira pasame place kuti anogara kwababa vake uchidzoka toranai mumboenda away ukadzoka uchindudza kuti handisanda munzwisisa unenge uchipedza 7 days 5 days away nemunhu wako unotoziva kuti uyu munhu tarisa tumwe tumabehavior vamwe venyu munozvinotisa muchitofamba kuholiday ziso reboyfriend yako riri kuperekedza muna nemagaro adarika nba iwe tarisa magaro akaona akawanda here kana asina dump watoita problem ipapo watoita problem wakaona iwo partner wako anogara chingodongorera magaro mafoni make makazara magaro tarisa ako ukaona asipo mirira anoda saizi yako nekuti akupa hint arikuda kuradza zvaanofarira ndezvezvezvi kureva kuti at some point achatongo madownloada chete akatadza madownloada achaita kupfimba ega achamunza mumba chihure chatopinda so apo yechihure musamunyepedzera kunge akazohura tagara never asi memakangoroora na 2 days ke unotoziva iwo kuna mwana anoti even muchifamba sonowana chete kana kuti muchidescribe muti upiko uyu ane body ane akakebva so size 12 ane magaro uyu obvaza baba attention you're putting
attention to detail. Mukunya pa detail structure. Mnenge mnofarala structure babeni. Watozviziya. Ukanzwa mukadzi achikutaura, ndinofarira mota, mota. Iwe chizati hauna mota ka. Rega uroora mukadzi woti pakauya vane mota uchasiyiwa. Ukanzwa murume wako achikutaura zvechikoro, inini ndona mukadzi akadzidza but iwe tikuda ndokuda. Iwe usina vision yekuti uchazodzidza. Shamwari, pamberi apo hazvisi kuzofamba. Munhu yane zvaari kuda zvausingaite. Zvibvunzo kuti uchazvidownloada here zvaari kuda kuita izvo. Are you going to download app ichocho chimwe chacho chiapp ichocho? Uchachidownloada here? Waona kuti hausi kuzochidownload, gara wabuda. Umwe pata anokudza kuti ndofarira maholiday. Iwe kana chiziva kuti munhu asingadi zvemaholiday shamwari, rega kuti handichamuchinja. Ndiwo panobva chihure ipapo, haumuchinje. Tanga watarisa. Saka chimwe chihure ndo third, chihure chimwe chacho chinouya. Chechi4, chimwe chinouya nesituation yachinja beyond our control. Munondoona ndiri fit, ndiri fit, ndiri kutsvaira, ndiri kurova, ndiri kugona, ndiri fit. Then poita tumwe illness tunongozouya. Maybe ndachemberawo which is why ndaimboti gap harifanirwa kukurisa. Gap iri varume kani rokuti umwe 45 umwe 25 harisi ball gap irori. Yes, zvinoluka zvinakidza for now 44-25, but wakomana aka 44-25 zvakafanana neLiverpool neMan City. Kuti izowina league Man City Liverpool yakatungamira kudero, Liverpool inofanirwa kuluza magame how many? Ndo zvakaita rudo gumwe. Saka chimwe chihure chinozopinda ipapo. Maka gap racho 10 years, vanabereki vedu aita 10 years difference. Nemadeveloper aita vanababa vedu iko zvino kwavatarisa vachembera vapa same level nana mama vedu, but mama vedu is 10 years younger. Vapa same level. Zvinomeka so, but beyond that wakomana pari zvinoka muri kuroora vamwe venyu, muri kuroora vanhu mune cash ka, muri kuroora ma 21 year old. Muri 45, 46, 47. Zvichiri kuchova. First 5 years muri kuchova, muri kuzvarisana pepe. Pamunoti 50, makuda ngoona bhora mugere pasofa uyari, I wanna go out. Baby, let's go out. Kuti iwe uchinzi baby, let's go out. You can't go out. Ku club. Ndebvu dzachena dzadaiso nekushevha kwacho wakuita mapundu kangoshevha pubuda masikuru dzakubaya ukada kuhaga munhu tsukwi murume wenyu anobaya ambuya ndahagiwa naye t-shirt yangu ikaponja uku kuzasuku makagera chakutodambura kana makondomu chako chaiko nebvudzi racho karomera rakaoma kuomarara kuti kuti kune bvudzi rinodambura maunhingire munhu achembera riya rokuti rinodambura makondomu. Pamukadzi wakanga ndo panenge ane 29 30 years afiti manje 30 years. Apa mukadzi ndiye anga achinda kujimu, baba ameenda kujimu, zvine michenyu maungu kona kushanduka unodana munhu ari upstairs, baby come here, ndipo remote here. Komana udana munhu ari bedroom upstairs kuti azokupa remote, patori neproblem. Saka gap rinonyanyisa rakanyanyisa zvinounza chihure but guys tazviziva izvo right, chihure chichauya sehope. Saka kana chiuya sehope ngatichitsvakewo zviri nanako uhurigwa chingonzi twabhamu uchihurigwa uchitwabhamu mota dzakapakwa panzako vandihurira baby handitinochema tiri kuFrance because wandihurira handitochema tiri kuFrance motokwira ndege uchitukana mundege muya nditengereri kuti ndodai Gucci because wandihurira. Pora kuti munhu akudza kuti wandihurira wazamba mbere yangu chadhenda chandandichichera wandibira chadhenda changu wapedza ukanohura apo ngova nemanyatera ako iye kuti manyatera angu aripi guys pendi rangu wakasiya rimwe pendi rangu ndakutengera mapendi 3 rimwe riripi asi warisiye kwangu wachihura aiwa ndo zvandandidangu kudza guys let's work on that.